makasimbere vasakadza. Ndinofara nguva. Ndinofara ndifengwe sere ndiri kufonera ndiri ku Sly Media TV. Ndinotenda. Ndanzwa kuti mune tsaona yamasangana nayo yekupisirwa tendi yenyu. Ndizvo chaizvo. Chii chingava chakonzeresa kuti mupisirwe tende yenyu? Yeah, last week, I think it was before last week, so 26. Pane festival yangu yandakaita naamai yavo. Yakauya kubva kuMaputo. Saka ndobva tadini nemunina wake ndobva wauya akati titauya kuChristmas. Anonzani mwana wenyu? Aiwa, ngatingodaro chete mwana wangu chete wandakaita naamai ivava festival yedu. Alright, Vanonzi vati vana vakadzidza saka kuti vazonzwe zvinhu zvakadaro manje hazvizobudi vanoona kunge ndakuwadini. Zvakanaka, tsanangura ichinzwa. Saka zvadero manje ndobva ndaenda nawo ikokuya uko. Ndasvika ikokuya ndobva ndanopinda mutende mangu. Ivo ndobva varamba vachinoka pagedhi paya. Gadhi wacho ndobva auya gadhi ndobva vati zvikanzi muri kudei zvikanzi ndatovhunza imimi kati uda kutokumbira kupinda nokuti siri vana vepano zvikanzi handikuzive imi maona ndobva vataura mazita avo saka uyu ndobva aramba kuavhurira ndobva atanga kuapusha manje paakanga avhura kagedhe kadiki mukuru wacho anga uda kutopinda atoisa 130 mukati saka ndobva atanga kuapusha ava ndobva vadzokera mashure vachipushwa udere mana ndikati vakadaro manje pavakaita kunge vari kupushana vana vachida kupinda gadhi achivarambidza kuti hamupindi munhu zvikanzi aiwa isiti vana vepano kubva ipapo manje ndopa vakatadza kuwirirana saka ini ndakazoipindira ndikati ko unorambidza vana kupinda sei ivo vari vana vepako kana inini handina pisoda yandakanzi ndisapinda endi chokwadi chiri kunetsa ndechekuti mapepa ese epamba apa ndinawo maoriginari acho ekubva kune muri dzakatitengesera stendi yacho kusvika iko zvino saka iwewo chaunovarambidzira vana ava chii kana tichiita maproperties handi tiri kuitira vana ivava saka kana taakuita zvekuti isusu kuita kunge vana vacho vakakumbira kuzvarwa isu toita maproperty ekuti taakutora maproperty tongomwaya tongosheya tichingonatirwa kuti toda kuita magirlfriend kana kuti maboyfriend tinenge tichiitei kune mwana akambokumbira kuzvarwa hakuna mwana anokumbira kuzvarwa ndiwo unenge watoda kuti ndakuzvara mwana tasazvara mwana wakuzoadiwa saka ndoona kuti pandakatadza kuwirirana ipo paya ndakatanga kuda kundirowawo neni manje ndo zvakazonditsamwisa ndachitini ndamurowa ndobva afurirana nemudhara aripo uya musoja uya ndobva wamhanya kupolisi vaenda kupolisi ndobva wauya nemapurisa avo ndobva wandisunga ndobva ndanorara ndiriko mangwana acho ndobva wazoti faindi ichi zvino hobho zvekutaura sikana uya ndobva api mari yake ndobva abhadhara faindi iya abhadhara faindi iya ndobva ndanzi zvapera saka ndisati ndaenda kupolisi ikokuya amai vaya wakabuda kuboiskaya ndobva watanga kutaura kuti takupisira imo muri kuda kutotinetsa pano iwe ndikati mungapisire ini ndirini muri Dzemba mondipisira muThebi alright tichaona kana mazvikona saka hazvina kana 10 days ndikutoona nezuro ndiri kubva unoona bhora ndikutoona moto uri kutobvira waakutopera ndikati aishi ndobva ndadedza Elijah uya ndobva auya achimhanya akati chiko ndikati aishi ko chiko chamandiita ichi zvikanzi chii chacho ndikati iwa usikuona kuti utaubvira moto here zvikanzi handina kumbozviona ndikati iwe unopenga here ungatadza kuona kana unonzwawo simero pauri ipapa neapa kutadza kuzwa kuti pane moto uri kuitika kana kuti pane zviri kuitika panze apa zvikanzi handina kumbozviona izvozvo izvozvi tsanangurei saka izvozvi ndanditori munzira mai ndo pandakaenda kumapurisa kuti tikasvika kuma9 takazobva kuma12 ndobva tauya pasini pacho pasimu pakaitikira zvinhu zvacho vadzokera saka izvozvi ndokwandava kuchidzokera kunozadzisa statement yacho handizivi kuti vanoti kudii asi magombeze mubhedha titi zvese zvakatsvira imomo mabitresi evana anenge akarimomo haese yakapera kutsvira imomo. Mati vana ava vana vamakaita nemukadzi wenyu wekutanga iyeyi naamai ava izvozvo chaizvo saka ava vairambidza vana kupinda mungati zvonizvo instruction iyoyo yekuti vana ava ngavasapinde yakanga yabva kupi?
handitozivi kana nanhasi izvozvi vari kuti hanzi ndakapiwa order yekuti ndisapinde apa. Handisi kuiona order yacho. Ndakumbira pese patinoenda kupolisi kuti bvisai order yacho inoratidza kuti inini handibvumirwi kupinda pamba apa. Haisi kubuda. Of which inini ndine mapepa ese ekuratidza kuti pamba ndepangu. Izvozvi kana ndikakutumai kuvhesa ndokupai chitupa changu nenhamba yaakaunti yemita yedu apa, muri kuya makabata invoice yangu yezita rangu inini. Kana ndikakutumai nemapepa andakabata, munoona agreement of sale yatakasainana kwasamukange yacho ndiyo iri kubuda yakanamana nemazita iyayo. Saka handizivi kuti uri kupana papi chitoti chavari kuda kuita. Kana dziri nyembe vari kudzishandisira pamba pasiripo, nokuti vari kuya vachishandisa nyembe dzavo wachidzishandisira pamba pangu, wachida kupamba zvinhu zvisi zvavo, wachida kushandisa chisimu. Ko kumapurisa ndanzwa mushtaura kuti muri kuda kunozadzisa statement. Pamakasvika kumapurisa mukaripota nhau iyi, makawana rubatsiro rwupi? Ya, ndakawana sachi because wakangonyora pasi ndokusazoya tese. Saka izvozvi ndo zvakuti zvatinongowana kumapurisa acho. Saka kuti wazotorawo munhu wacho sastrict wacho kana kuti waende naye wambonomubudziridza hawana. Hawana. Saka ndo zvandiri kudzokerera izvozvi. Kutofamba netsoka kutoenda ikoko ndinonozwa kuti wazoti ii nhasi wacho yapiwa IO here kana kuti ichanguramba yakadero here handisiri kutomboziva. I remember kuti patakambokushanyirai ikokoko maigara mutende umu. Saka iko zvino tende zvayatsva muri kugara pai? Handisati ndatoziva. Izvozvi ndakatozongonotsvagawo kuti vedu ndimotsvagawo futi ndirare nhasi ndichiona kuti ndingaita sei plan B yacho. Nhasi handisati ndaane plan B. Okay. Ko ndinorangarira kuti maiva nemwana aenda kuchikoro. Pazvinhu zvakatsva izvi haana kurasikirwawo here nezvinhu zvake zvekuchikoro? No, zvekuchikoro haana. Zvekuchikoro haana. Asi kungoti pamaresults akabuda akadzikira because akazokwanisa kuwana 7 points. Zvozvo akawana 7 points. Saka of which semunhu nemaziro andinoita nemaidi anoita chikoro haisabuda tine mapoints iwaya. But nenyaya yekuti sezvinhu zvaiona kuti uri kubva mukoto ubuda uenda unogeza uzoti wakuenda kuchikoro kana pfungwa dzacho kana kuenda unonyora hapana zvinobuda. Ndototi papa akatogona chaizvo kana kuti mwari wacho akatopindira nokuti pamwe aitobuda kuene zero chai hapana chaifanira kutobuda nacho. Ndofunga takambotaura kumashure uko patakambouya paipaya, asi kune vamwe vanhu vangada kuziva kuti chii chakatora nzvimbo kuti muzotanga kugara mutende panze pechivanze makavaka musha wakakura seuyo. Hapana chitsotsi chakaitwa nemana XY nemukadzi neXY. Ndingati XY kana kuti nditi nemai wevana vangu handizivi because akashandisa kungwara paakangonzwa kuti ndisisimo muno muAfrica ndo paakaita advantage yekubva angoti semunhu anga achiziva kuti akaita zvezvikomba zvake. Zvezvikomba ndo zvaakatoona kuti zvikaniso akachimuti zvezvikomba zvakanaka, bhudhi wacho achibvumirawo kuti zvezvikomba zvakanaka, amai wacho achizvibvumirawo. Saka kutaura kuti imba yese vanhu vanojaira kuti life yemaboyfriend ndiyo yavakaona kuti ndiyo life inenge yakanaka, kuti vanoti uyu ndiye unotenga chingwa, uyu ndiye unotenga majarini, uyu ndiye unotenga zvakati. Havazvizivi kuti munhu unofanira kumira nemunhu wani sezvinenge takataurirana kuti number 1 namo nemurugare kushanga teretete paradzaniswa nerufu. Saka ivo vane vavo maitiro avanoita zvatakaona ii nokuti zvimwe zvinhu kana tichiita hazvirevi kuti kuba hatigoni, tinogona tiri kuba but unofanira kutya kuziva kuti ndikabatwa hachasungwa ndini ndaba here kana kuti kuchasungwa zita rekudziva imbavha. Saka ukangoziva kuti zvinokubvisa chimiro zvawaita izvozvo vega unodzora kuti kana handifane kutoba kana ndisina ndinotokumbira nyangwe ingava iri mengo yepanext door chaipo ndinotofanira kutokumbira. Saka ndikasakumbira chingoti chero chandaona munhu akatarisa kusaidi ndaakutofunga kuti changu ndonoti zvichiita pai. Ava vane mashare avo chaivo haizvani ndazvigoni bauti ndotoziva kuti aya mashare avo chaivo. Chipambi ndo chakakura stereki. Ndiri kunzwa baba zvamuri kutaura but ndovimba kuti nyaya yechipfambi vazhinji vari kuita chipfambi but imimi chakakuafectai sei kuti muzoti makavaka imba yakakura kudaro
muti makugara panze pegedhi muchigara mutende, chii chakatora nzvimbo kuti muzosvika pakugara panze? Handi munoziva kuti chifambire chitsotsi zvedu zvakafambirana zvinofambirana. Saka ndo zvakaitika kuti asekta nanhasi zviri kutondiasekta, nokuti kana ndavaka musha ka ndo zvandataura zviya kuti tinenge tichiitira kuti tiri kuitira wana wedu. Hakuna mwana anenge akakumbira kuti chada kuberekwa inini, asi kuti imi mega muri mati ngatibereke mwana. Saka musabereka mwana wokuda kuzoabhiuza. Zvakafanana nemusha wacho kana takavaka, hatina kuvakira kuti tinoda kuzoutengesa sezvauri kuitwa izvozvi, kuti anongomhanya kuti ndoda kutengesa, kuti ndoda kudai, ndoda kuenda kuUK. If you want to go to UK, you just leave the thing, you must go. Zvakafanana nini, ndakangofunga kuti ndoda kuita extended family. Ndazviona kuti ndozvipo, ndaitokumbira kwaari kuti wana mai mwana, ini ndaona kunge muno mutiri kunetsana nezvakati zviri kushota. Saka kuti tisanetsane ka, ndadii kutsvaga hangu umwe mukadzi. Zvakafananawo kumukadzi, ukaona kuti izvi zviri mumba hazvisi kukugutsaka, unongokumbirawo mune zvakanaka. No, ndafunga kuti ndidaiwo, inini zvembanja zvikwanisa. Vanhu morambana, motaurirana, moshima zvakanaka. Zvino izvi zviri kungoitwa kuita kunge kuti azimaziva kuti kana tikada kutaura kuti azi ndiri kudini. Zviya zvekuti handizivi, hatogoni kana kuti ndizvitsanangure. Handitogoni, nokuti pese pandinozvitaura ka, dzimwe nguva zvinotondirwadza stereki kuti ufunga kuti ureti ndaiwestirei time yangu. Dai ndanditi hanzi ndaida kuti ndiite mafaro ka, dai ndakangoita mafaro zvangu izvo zvisingatomborwadzi, because I was wasting my time ndichiti ndiri kuwaka apa zvandiri kuwaka. Munhu anga akandondinyangira, nokuti zvindi zvaiita kuti unosangana nevarume pakuenda nawo kubhawa, wotora varume wacho wouya nawo worara mumba mwawakawaka neumwe murume, wokutoti mashitsi chaiwo unenge uchitochinja ndewe. Wouya wotora mitress wonoti ndasangana nevarume 2 pagedhi, saka tangoti tiwabatsire hatiwazivi. Motopinda nawo mumba motowata, momuka mangwana acho mochiti no tazodai. Pamwe pacho wotoonekwa uri kutoti no ndakagrebwa, woti azi no awa ndivapa lift kubva kutaundi, saka wandipa $10 ndinoda kutraya kuchinja. Apa dziri tricks dzekuti ndasipanikidzwa, kungotaura chokwadi kuti no ini zvikurwa handidi. Handitorwa ukagara wataura kuti handidi kurwa, vanhu vanotoziva kuti aiwa uyu arorwa, uyu ndo matouchline. Zvinhu zviripo. Saka ukati wakaenda mutouchline wodzoka woda kuzviita kunge uri munhu ari straight, kuzviita kunge rovambira, zvinondirwadza sekuti unori kuwaste time yemunhu. Don't waste time yesomebody. Ita time yako kuona zvakura, nokuti time is too short. Saka apa ndingangoti mukadzi wenyu since anga akuita zvechipfambi, haana kubuda mumba achienda, asi akabuditsa imimi, ndo zvamuri kuedza kutsanangura? Ndizvozvo chaizvo. Ndatsvaya kushandisa zvikomba zvake kuti nyembe dzavainadzo kupani ikoko ka, wouya wachida kudzishandisa pamba ndakawaka inini, iwe usabume, ngogara tichishandisa chisimba. Kana kuti wakashandisa mari yacho kuti azivotengesa izvozvo namaproperties andinotaura, pamota dzese dzaakandipa dzacho akatengesa. Dzacho dzaakatora dzacho mabhuku ndinawo pamwe akatitengesa. Saka paanotengesa pacho kuti pangu ndi apa. Ndokuti justice ngaibopindirawo ipapo. Kuti pangu pacho inini pandiri kushaya kuti pangu chaipo ndepati. Akati zvinhu zvaakatengesa akasiya akega. Izvozvo vanoti akachita. Kuti aisiyei zvinhu kuti aizviri kumba kwenyu kuti. Kuti inotomirira zvamunenge maiva. Mungu pakaitawo era yekuti pamwe nokuti watungamidzawo zvavo wachinyepa kuti munhu akatodii, pamwe wakandinyepera kuti ndakafa here kana kuti wakanyepa kuti handizii. Nokuti semaziro andinoita hakuna muchato wekutimurwa murume asi kana iye achipi pane new technology, maybe that technology iyoyo ndiyo yaakashandisa yekuti akwanise kudimurisa muchato, but zvaakaipa zvacho dai akachiuya nazvo izvi kuti zvenyu musiri musakadza ndeizvi, zvanguwo ndeizvi. Nyange uchida kutengesa zvako zvacho, kana ndichidawo kutengesa zvangu zvacho ndozvitengeserawo ndiri ndega. Zvino hazvichiri izvo zviri kuitika. Ini ndiri kungoramba ndisangodzimbirirwa, pamwe waroda kuti ndistroke, pamwe waroda kuti ndiite bhipi, handizivi. Saka pakaita moto uyu hapana vakakuvadzwa nemoto uyu? Wemukadzi wacho ndakatovhunza wari kutoshandisikawo kuita kunge vasiri kuzviziva. Kuita kunge vasiri kuzviziva, saka panobvira zvinhu zvese izvozviya zvakadai kuti azi kuti mama svika paground mukazviona kuti azi ungazotaura kuti munhu anoti kana ari panext door kuti handina kuzviona. Amen. Saka value yezvinhu zvamungati makarasikirwa nazvo yakakwira sei?
ma-3,000 ikoko because itende zvayo ndiyo inotomboti dhurei nezvimwe zvacho tikati kuma-$3,000 ikoko yatototarisira zvo. Moto uyu wakapisa pakakura sei? Kubva kwandanga ndakarongera zvimafriji uku kusvika kutende kwangu ikoko nezvimwewo zvingwendere zvaa zviri kuseri kwetende uku ndo zvakangotsva izvozvo. Alright. Saka kuda pamwe wakasvika vachifungidzira kuti ndikarara ndirimo nokuti ndakanonoka ndichienda kubhora. Saka ndokuda kuti vaifungidzira kuti wakatenderedza moto uyu wondipisira ndirimo pamwe handaisagona kubuda maybe zvandiri kutofungira. Saka hameno tindati zvakakura zvakaita sei muronika. Alright. Saka ndicharamba ndichikubataika ndichinzwa kuti ndichinzwa kuti so far process yenyu yava papi yekumapurisa. Ndinotenda mangu. Alright. Maita basa. Maita basa. Alright. Vatanga tichitaura navo ndivasakadza vekuwaterfalls vane imwe nyaya yatakabuditsa mugore rapera. Vane imba yavakavaka kuwaterfalls asi pari zvino vanga vari kugara panze pechivanze mutende nekuda kwekuti ivo vanotaura vachiti vakatorerwa imba nemukadzi. Tinokukurudzirai kuramba muchifollowa maprograms edu ese anobuda paSlyMedia TV uyezve nekufollowa, kulike nekusubscribe all our social media handles. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, ndinokutendai nekuona SlyMedia TV. Sly Media TV, building bridges.